Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombondiwikende ndimwimo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa andichina zororo ndotsamira kune mwika ngandinzwe imwimotiti ndinokutungamira. Kwazwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi naPastor Caston Betera veku7th Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Charlotte Chakabveyo ari kutiisira musign language. Pastor, chingamidzai vateereri. Vateereri, welcome to the program The Second Coming of Christ. Tinoda kutenda uri kuri atina nhasi musoro wenyaya unoti Mwari vaanoda anovatsiura. Mwari vaanoda anovatsiura. Okay. All right. Ibvai mangotiverengera kuna zvakazarurwa 3. Tisati taverenga kuna zvakazarurwa 3 toda kuzoverenga vhesi 19. Okay. Toya toda kuti muzoverengera vateereri. Okay. Asi toda kungoti tidzokere kumashure zvishoma kuti vateereri tive pamwe chete. Okay. Mubhuku razvakazarurwa ratiri kudzidza tinosangana nekurondedzerwa kwenhoroondo yekereke yechechi kana kuti munyaya dzekunamata dzinondobuda kuti kubva panguva yakaenda Jesu kudenga kusvikira paanonodzoka pasecond coming. Nguva yese iyoyo zvakaitika muchechi zviri meja zvacho zvinenge zvichitaurwa zviri muzvikamu zvenguva zvinokwana 7 churches. Right. Saka panenge pachinzi tsamba kukereke nomwe kutaurwa maperiod enguva aizorarama chechi ichipfuura nemukati mayo. Saka iye zvinezvi takambotarisa mamwe maperiod aya manguva zvikamu zvenguva. Efeso, Smyrna, Pergamo, Tiatira, Sardis, Philadelphia, yekupedzisira inonzi Laodicea. Saka Laodicea ndo nguva yechi7 chikamu chekupedzisira. Nditi pahurukuro yatakaita nguva yapera zvakanobuda pachena kuti Dhanieri akabva atiudza nguva yacho yatinonotanga period iyoyi ikanzi yanotanga 1844. Yes. Saka kana tichitaura nekereke yeLaodicea tiri kutaura takatarisa nhoroondo yekunamata kubva gore ra1844 kutoreva nenguva yatiri. Okay. Saka mashoko ari kutaurwa muna zvakazarurwa 3 pavhesi ya19 anoaplaya kuchechi in general. Asi ngatinyanye kuateererai isusu vemazuva veperiod yeLaodicea. Right. Zvakazarurwa chapter 3 verse 19. Vose vandinoda ndinovaranga nekuvarova, naizvozvo shingaira utendeuke. Mwari anoti vose vandinoda ndinovaranga nekuvarova, naizvozvo shingaira utendeuke. Zvasiyana nemusoro wenyaya. Imati vose Mwari vaanoda anovatsiura. But apa pari kunzi ndinovaranga nekuvarova. Dai wanga uri kuverenga muchirungu zvainoti siyane because pari kunzi kuranga panonopinda vara rekuti rebuke.
Okay. And So he's saying, all those that I love, I rebuke. Okay. handiti wazviona. Of course rimwe vara anoti rebuke and chasten, handiti wazviona. Discipline. Handiti wazviona. Woshona pairi kuti kuranga nekurova. Iri kusiya yatsimbidzira wani chazvo, haizonoputira zvese. Okay, but in English it's rebuking and chastening. Right. Okay. Saka kune kutsiura, kune kurayira, koita kanenge kakuwedzera ukaona amai vachigadzirisa mwana kunenge kusiri hutsinye. Aiwa. Regera unzwe pana zvirevo 3 pavhesi ya12 inotiwedzera. Proverbs 3 verse 12. Nokuti Jehovha unorayira mudikanwa wake sezvinoita baba mwanakomana wavo wavanofarira. Uri kuona manje pakuuya vara rekuti kurayira, handiti wazviona, rinenge ranoti rerukei pane kuranga nekurova. Kurayira. Okay. Kurayira ndo mukutsiura zviri kudzoka kumusoro wenyaya. Kuti Mwari anoti vandinoda ndinovarayira, vandinoda ndinovatsiura. Hanzi sezvinoita baba kumwana wavanoda, havangomusiye achingoita semombe yemashanga. Aiwa, anotomutsiura akafambira ako pano pamusha atiwirirana. Yobva atozviona kuti akufeswa mudhara zvakwakutaura izvi ari kutofanira kugadzirisa. Hakusi kuti vanenge vakavenga mwana wokubereka. Aiwa, kuda. Saka rudo chairwo kumubereki nemwana rune kutsiura, rune kudzora, rune kurayira. It's okay, Pastor. Tiri kufollowa chidzidzo chenyu. But ndangofarira panzi sezvinoita baba kumwanakomana wavo wavanoda. Unoita sei? Hazvisi muchidzidzo menyu kuti ezvinoizvi vana vanototsamwa. Unoita sei? Asi uri kumuda but haanoone pfungwa iri kubuda iyi. Because zviri kuitika mudzimba, Pastor, ndezvekuti mufana so unongoine mwana unoda so, but ukatarisa zvaari kuita musoro wake, womuti gadzira musoro uite wemunhu kwai. Andogona kutotizira pamba izvozvo bedzi kusada kugadzira musoro kuti uite semunhu chaiye. Kana uchitomudaka kutonetsana hazvinakidze. Handiti? Iwo mavara ari kuti kuranga, kutsiura, hapana munhu anosekerera achitsiurwa. Because vabereki vakawanda izvino vangoita give up, unzwa vano makore ano ngavagone, vari kungosiya. Anyway, hatifambeni. Kugadzira hundi ikoko. Because musoka panotomirwa kuti muso ubude. Saka kutorwisana. Iye anotozoti paya kuti but amai vangu andinoda kuvatenda. Saka ndo zviri Mwari paanotarisa vanhu. Pane kakunoshupana tichikwesherana. Right. Asi achida kuburitsa inzwa kuti anenge achizviitirei pana Ezekiel 18 pavhesi ya23. Okay. Ezekiel 18 verse 23. Ko ini ndingatongofarira rufu rwakaipa here? Ndizvo zvinotaura Ishe Jehovha. Handizi ndinofarira kudzoka kwake panzira yake ararame here? Saka Mwari chaanonetserana nevanhu, achiranga, achitsiura, achidzora, ari kutorwira munhu kuti abve munzira dzerufu. Okay. Saka kutorwisa kuti munhu asaende kunoparara. Handitozviona. Saka pamwe pacho zvinoto kusundana. Handitozviona kusvikira apona. Saka pfungwa yekuti Mwari anenge anofarira tichizonogodhoma tichitsva tiri mugehena haisiri pfungwa yaSatani iwe. Mwari haatodi kuti tiparare. Handitozviona. Saka anoti vandinoda ndinovatsiura. Saka Pastor, because kugehena kuchapedzisa kwatone vanonotsva. Kuri kuti vanenge varamba kutsiurika kwese. Mira uone muchidzidzo ichi kuti Mwari paari kuti vandinoda ndinovatsiura panorwiwa zveshe wakazoti. Ende ane nzira dzakawanda dzaanoshandisa kutsiura kwacho iko. Kuti munhu inzwa pana Mateo 18 pa15 kuenda 17. Matthew chapter 18 verse 15 to 17. Kana hama yako ikakutadzira, enda umuudze mhosva yake. Iwe naiye muri moga, kana akakunzwa wadzora hama yako. Asi kana asinganzwe, tora mumwe kana vaviri newe, kuti mashoko ose asimbiswe nemiromo yezvapupu 2 kana 3.
kana asingavanzwe uudze ungano, kana asinganzwewo ungano ngave kwamuri semuhedhe nemufarise. Imwe nzira inoshandiswa naMwari pakutsiura munhu kushandisa hama yawatadzira. Ichinyatsokuonesa kuti apa wandikanganisira. Wozoti ukatadzira munhu watadzira naMwari akamusika. Andozvona. Saka Mwari anogona kushandisa munhu. Anga mudzimai wako wauri kutadzira, Mwari anomushandisa kukutsiura. Anga murume ari kutadzirwa, Mwari anomushandisa kutsiura mudzimai wake. Okay. Obva aita kuti zvisvike kwauri. Ende zviri kunzi kana aramba muchitaurirana muri tu, enda unodedza umwe munhu. Mazwi mamwe chete iwayo amatsananguriwa achinzwa rimwe izwi. Handiti wazviona. Inzira dzese idzi kana azoramba endai kuungano. But ayo apa pakandijekera kungoti mimi muri kupataura musingazivi zviri kuraramika ezvino. Vanhu ezvino havaudzirwi. Chete kuti hamusati mamboridzwa statement iroro rekuti handiudzirwi. Ndokuti chi handidi ndisienda kadaro. Hatodi munhu anoita kunge ari kumuti ungasvikawo kumbere pane toda kuti timbotaura nyaya iyayi. Hatodi chinenge chine kuita kunge kugariswa dare. Havatodi. But muri kuti inzira yange yagadzirwa naMwari. Kuti dare rinogona kutogara ka vachiita zviri mumurayiro waMwari votokuonesa kuti apa wakanganisa ende watadzirwa futi naMwari. Kana kereke yotogara yotokudza kuti apa watadza. Zvino vanhu vanofunga kuti vanotoda kereke dziya dzisingatsiure dzinongosiya kubuda manje ikokoko. Mwari vaanoda anotsiura. Thank you. Enda pana Mateo 27 vhesi ya 19 unzwe. Matthew 27 verse 19. Imwe nzira inoshandiswa naMwari. Zvino akati agere pachigaro chokutonga, mukadzi wake akatumira kwaari achiti, usava nemhaka nemunhu uyu wakarurama, nokuti ndatambudzika zvikuru nhasi pakurota nekuda kwake. Mukadzi waPirato akatotuma munhu netsamba, Pirato achitonga Jesu. Kuti kwakutomboindarapta koti. Endo zvikanzi tsamba iyi overenga. Zvikanzi murume wauri kutonga iye akarurama. Nhasi ndatadza kurara. Chakatadzisa mukadzi waPirato kurara chi ingirozi yaMwari yaenda ichinomudza kuti murume wako akutambira pasiripo. Saka Mwari pane nguva dzaanotuma ngirozi kumunhu wake kunomutsiura zvekuti pasina vamwe vanhu iye anonyatsonzwa kuti Mwari vari kunditi apa waita zvisiri izvo. Titozvona because Mwari vaanoda anovatsiura. Anosara kubuda mumba so kana kuenda pane vanhu asi Mwari vamuudza zvekuti iye anonyatsonzwa kuti muhana mangu Mwari vataura asina kana doubt. Kosei mimi ana baba munongokondinya ipapo even unyatsona kuti hazvite munongomutsa mota moenda kobedzi. But unongotsozvatika apa ndikutovhiringa ende unongochinyazozvona kuti Mwari ataura neni. Kune nharo dzinozongoitika asi Mwari havaregere. SaPirato akazongonorovera Jesu asi Mwari anga ataura. Saka kune vamwe vanongomutsa mota voenda ikoko kwacho kuri kunzi naMwari don't. Vanhu vanozongoita. But Mwari anoti wandinoda ndinotsiura. Saka Mwari anogona kushandisa vanhu. Mwari anogona kutuma ngirozi. Mweya wake chaiwo unogona kutaura newe wakagara pawakagara paseri pedheski rako utaura newe. Iwe utonyatsonzwa kuti Mwari vataura but ana Pirato variko. Pasi munoona kuti pamutaura kuti ana Pirato ndiri kucherechedza tomboti tiri muno mustudio dai tiri kuita kana kuti chidzidzo kuna ana baba. Chidzidzo tichishandisa bhaibheri Mwari because haadi zvekuti vana baba vakaroora vaite zvemagirlfriends zvechii. Tobva taita chidzidzo ichocho kuti Mwari haadi zvinhu zvakadai. Munhu ingwa nemudzimai wako wani. Munhu anzwa chidzidzo sezvakaita Pirato anokondinya here. Vari kuita kastori. Aiwa ndikutaura kuti atoteererawo chidzidzo achinzwa kuti Mwari haadi upombwe. Ndikurehera kuti angatoti ndistomaki yangu yemota oenda bedzi. Saka uri kutaura kuti vese makore ese 6 atiri kuita zvidzidzo izvo vanhu havasi kunzwa. Anorongokondinya wani. Luke 24 verse 32. Luke 24 verse 32.
vakataurirana vachiti ko mwoyo yedu yakanga isingapise mukati medu, achitaura nesu munzira nekuti zarura magwaro here. Unoona chimwe chinhu chinoitwa naMwari kushandisa shoko. Jesu achifamba nana Cleopas vachienda kuEmaus, anonzi akatangira pana Mozisi, kwaitawo kukota magwaro ikoko. Zvikanzi naCleopas, sei mwoyo yedu yanga isingapisi? Tichiudzwa zvinhu kureva kuti Mwari panotaurwa shoko rake anotarisirawo kuti mwoyo yevanhu ipise, because ndo imwe nzira yaanoshandisa kutsiura vanhu. Andinozviona inotsindirwa. Mirai pa tinofanira kupisisa mwoyo chii? Ishoko here kana kuti vanhu? Shoko because vanhu kuita sei muri kaise? Aya unoziva kuti sei ndiri kudaro ka? Ndaimbotaura nevamwe vateereri vachiti imimi pamune muri mustudio mune makaneta. Ani mazuva patinoita zvidzidzo izvi ndikureva kuti munhu azonzi atsva nemwoyo. Chinodiwa apa chii? Ishoko here kana kuti the way preacher yaanoita nayo saka unofunga kuti Jesu paifamba nana Cleopas aitaura achijamba kuti Mozisi anoti aiyo ngoti sepaya pakataurwa naMozisi, sepaya pakataurwa naIsaya, achingoda mwoyo yototsva ipapo. Enda pana mabasa tunzwe pa37 Acts of the Apostles 2 verse 37. Zvino vakati vachinzwa izvozvo vakabayiwa pamwoyo vakati kuna Petro nekune vamwe vaApostora, varume hama tichaiteiko? Uri kuona hanzi vakabayiwa pamwoyo. Yes. Kureva kuti shokoka paunenge uchiriverenga kana kuti uchiteerera zvidzidzo nemharidzo rofanira kukubaya pamwoyo, wonzwawo kutsva kuti ndofanira kugadzirisa ini. Anditozvona. Saka inzira dzese dzinoshandiswa naMwari kuti munhu atsiurike. Ende pamwe pacho ukaenda sekuna 2 Samuel 12 pavhesi ya7 kuenda pa9. 2 Samuel 12 verse 7 to 9. Natani akati kuna David, ndiwe munhu uyo. Zvanzi naJehovha waIsraeri, ndakakuzodza iwe kuti uve mambo waIsraeri. Ndikakurwira paruoko rwaSauro, ndikakupa imba yatenzi vako nevakadzi vatenzi vako pachipfuva chako. Ndikakupa imba yaIsraeri neyavaJudha, uye dai izvo zvisina kuringana, ndaikuwedzera zvekuti nezvekuti. Wazvidzirei shoko raJehovha ukaita zvakaipa pamberi pake. Wauraya Uria muHiti nemunondo, ukatora mukadzi wake kuti ave mukadzi wako, ukamuurayisa nemunondo weAmoni. Pamwe pacho Mwari anotuma varanda vake. Apa akatuma muprofita kuna mambo kunovatsiura. Saka Mwari anogona kutuma vafundisi. Taendai munotsiura muranda wangu pazvaakuita zvinonditsamwisa. Apo apatadzwa apo. Anditozvona. Saka inzira dzese dzinoshandiswa naMwari kana achida munhu wake kumutsiura kuti abve munzira dzerufu. In other words, zvandabata pasi ndoda kuti tinzwe kambo ndezvekuti munhu Mwari paanotsiura vanhu vasatarisire kunzwa izwi raMwari richibva kudenga. Panogona kushandiswa mukadzi wako chaiye, panogona kushandiswa dare remusha, panogona kushandiswa dzimwe nzira dzekuti unonzwa kuti Mwari ataura neni, mwoyo wopisa zvekuti unotoona kuti apa ndavhiringa, kana kushandiswa wafundisi, kana kuverenga chaiko, kuverenga vhangeri rokutsiura kana kuriteerera muredhiyo chaiko aiwa muredhiyo munhu angatobva atoti ndabayiwa here achinzwa muredhiyo riri shoko. Tiri pachidzidzo vateereri. Mwari vaanoda anovatsiura, Mwari vaanoda anovatsiura. Regai timbonzwa riyo. Some weary soul to win, and so he bids me go and speak the loving word for him. He bids me tell his wondrous love and why he came to die, and so we work together, my Lord and I, and so we work together, my Lord and I.
ndomudza zvangu zvese faro nenamo ndomudza zvinondifadza anondiudza zvanoda nekuedza kwangu tichataura heni tichataura wazokuthi andele nakuthi shumayela izwilo sindiso uthangilange ngothando sisebenza ndawonye mina sisebenza ndawonye mina naye sesohlala ndawonye mina naye and so we work together the Lord and I Taura sisebenza ndawonye mina naye sisebenza ndawonye naye. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Mwari vaanoda anovatsiura. Ngatifambei pasi. Right. Zvakazarurwa 3 verse 19. Ngatidzokere futi paari. Zvakazarurwa 3 verse 19. Vose vandinoda ndinovaranga nekuvarova. Naizvozvo shingaira utendeuke. Mwari vaanoda ari kuti ndinoranga nekurova. Hakuzi kuranga kweko kuti utanga kuzvinda neshama. Kuranga kwekutsiura. Kutsiura. Anditozoona. Patirega unzwe chimwe chinhu chinoitika kana Mwari ari kutsiura varanda vake vaHebrew 12 Okay. verse 5 kuenda pa9. Hebrews 12 verse 5. Uye makanganwa kwazvo kurayira kunotaura kwamuri sokuvanakomana kuchiti, mwanakomana wangu, usazvidze kuranga kwashe, usapere mwoyo kana uchirayirwa naye, nekuti waanoda Ishe anomuranga. Unorova zvikuru mwanakomana mumwe nemumwe waanogamuchira. Tsungai henyu mwoyo kuti murangwe. Mwari unobata nemi sevanakomana. Nokuti mwanakomana ndoupi usingarangwe nababa? Asi kana musingarangwe sezvinoitirwa vose, muri vana voupombwe, hamusi vanakomana chaivo. Uyezve isu taive nemadzibaba edu enyama, vaitiranga tikavakudza. Ko, hatingazviise zvikuru pasi pababa vemweya kuti tirarame here? Panapa pfungwa iri kuburitswa naPaul kuvaHebheru. Yes. Ndeyekuti kutsiura kana kuti kuranga kunorwadza. True. Pakunenge kuchiri kuitwa. Asi chinangwa chazvinoitirwa kudzosa munhu kurufu. Okay. Anditozvoona. Hazvinakidze pazvinenge zvichiitwa. Asi chinozonakidza muchero yazvo. Okay. But apa manje patavenga pana Hebrews pari kuita because baba chaivo vatinoziva panyika. Pane pavanotombotema shamu yemahabros. Vombodai. So muri kuteere Mwari besides kutuma munhu anokutsiura, besides kutuma pastor kana dare remusha, pane paanoita kunge awedzera mbichana. Ndo patiri kutoenda ipapo. Anowedzera. Neiraudzwe iri kutorobuda. Tanga waverenga Isaiah 5 verse 1 kuenda pa4. Okay. Isaiah 5 verse 1 to 4. Ngandimbire mudiwa wangu rwiyo rwomudiwa wangu pamusoro pemunda wake wemizambiringa. Mudiwa wangu waive nemunda wemizambiringa pachikomo chakaorera. Akautimba akabvisa mabwe awo ose. Akasimamo mizambiringa yakaisonaka, akavaka shongwe mukati mawo. Ndokucherawo chisviniro mukati mawo. Zvino wakatarira kuti ubereke mazambiringa, asi wakabereka mazambiringa ebundo. Zvino imi wagere Jerusarema nevarume veJudha, ndinokumbira kuti mutonge pakati pangu nemunda wangu wemizambiringa. Chinyiko chaifanira kuitirwa munda wangu wemizambiringa chandisina kuuitira? Zvino ndichitarira kuti uchabereka mazambiringa, wakagoberekerei mazambiringa ebundo?
panapa Mwari ari kutifananidza isusu nemurimi ane munda wake. Yes. Aidentifya munda pachikomo pakaorera. Saka kuti munda Pari well manured. mirakwane makore nemakore umva anzona kuti panapa panoita munda wakanaka panapa. Asi manje anzi pakatoita kuutimba nekutsidugura mabwe. Now ibwe harisiri kungosudurudzaka. Kutori timba uchiripikinyura nemazimugwara uchirisundudzira kwakadaro. Saka kuti mumunhu mubude chakanaka panotori nekutimba nekutsudugura kugobora zvigutswa handitozviona. Saka ndopaunga uchibvunza iwo kuti Mwari pakutsiura kwake anomboita here zvinoita ana baba zviya zvekuzopedzisira vatora zvavo. Saka Mwari ari kuti kana ndakugadzirira munhu wangu kuti arege kunoparara pane kutotimbwa chaiko. Okay. Pane zvinoda kutimbwa zvichibva. Right. Okay. Pane zvinoda kutotsidigurwa. Okay. Rega tingobata mienzaniso miri kana mitatu uone yezvinoita Mwari kana achitsiura vaanoda. Okay. 2 Madzimambo 21 verse 10 kuenda pa12. 2 Kings 21 verse 10. Jehovha akataura navo nevaprofita varanda vake akati, Manasa mambo waJudha zvaakaita zvinonyangadza izvi, akaita zvakaipa kupfuura vose zvose zvakaitwa nevaAmori vakamutangira, akatadzisawo Judha nezvifananidzo zvake. Naizvozvo zvanzi naJehovha Mwari waIsraeri, tarirai ndichauyisa Jerusarema naJudha zvakaipa zvakadai, kuti vose vanozvinzwa nzeve dzavo dzichaunga. Manase kana mukaverenga kumashure kwenyaya iyi kwendima dzawaverenga idzi, Manase anonzi haana chitema chaasina kuita: upombwe, kuba, kuroya, kuchekeresa. Aichekeresa mwana waakazvara chaiche. Ndopaanondinetsa mujinda because zvimwe zvitema zvechiwa ukaverenga vateereri, Manase akaita zvese. Aive muroyi, aive mhondi, zvese upombwe nechii, but aichekeresa futi vana vake. Ipapo pastor ndopandinoda kunzwisa kuti chii chinoichitika, because zvimwe zvitema ndogona kuti wakundwa neruchiva. Ndikureva inini hanzi kuti kuna Mwari, ndikureva munhu akanzi analyzer anogona kuti no azoponda ningi because ningi angamubira chakati azoita nehasha akamutema nebadza. But ndiri kuti kusacrifice kuchekeresa vana vako. Unoziva zvinoitika munyaya dzezvitema, uchiita machild sacrifice, uchisacrifice vana vako. Chii chinoichitika pasi? Ukange wasuduruka kuna Mwari zvezvo, iwo ndemweya uri kunozvisa mumaoko aSatani. Saka Satani ndiye anenge akukondrora. Saka Satani kana akukondrora anokuitisa zvinhu zvekuti chero newe unozoti apa ndapindwa nei. And maonero andoita pastor, Satani ndofunga zvinhu zviya zvinozoita kunge ndo zviri kukupa mariwadzi, but hapana. Because kwandiri ndofunga Satani anongotsvaga zvinhu zvinosvota Mwari. Exactly. Obva ati zviite ndokupa mari. Kwete kuti izvo ndo zviri kuisa mari, because ukafunga kuti ukachekeresa mwana mari iri kuoriginatwa papi? Ndofunga Satani anenge ingofara bedzi kuti wasvotesa Mwari. Ndo zvaive Manase. Ndo zvaive Manase. Saka hanzi naMwari manje handisi kusiya zvakadaro. Asi zvandichaita ndezvekuti chero pamunozvinzwa nzeve dzinotamba-tamba ati akuenda pakutsiura manje. Imi manje mukadai pasa munoita kakutyisidzira vateereri, munoda kuita kunge muri kuwedzera zviya zvekuti vateereri vasora vachifunga kuti asi ndichaitirwa zvekuti vanhu vese vakazvinzwa, musamataurira amuri kuita ini. Aiwa, ndiri kutorerutsa Castle. Verenga unzwe pana 2 Makoronike 33 ubve pavhesi 11 kuenda pa16. 2 Chronicles chapter 33 verse 11. Saka Jehovha akauyisa vakuru vehondo yamambo weAsiria kuzorwa navo. Ivo vakabata Manasa nezvikokohono, vakamusunga nemaketani vakaenda naye Bhabhironi. Zvino akati ari pakutambudzika kwake akachema kuna Jehovha Mwari wake, akazvininipisa kwazvo pamberi paJehovha Mwari wamadzibaba ake. Akanyengetera kwaari, akamuteerera, akanzwa kukumbira kwake, ndokumudzosera Jerusarema paushe hwake. Ipapo Manase wakaziva kuti Jehovha ndiye Mwari. Shure kwaizvozvo vakavaka rusvingo rwechekunze kweguta raDhavhidhi kurutivi rwekumavirazuva kweGihoni,
mumupata ipo pavaipinda napo pasuo rehove. Akakomberedza Oferi, akavaka rusvingo rwakakwirira kwazvo, akagadzawo vakuru novoumhare pamaguta ose akakombwa paJudha. Akabvisa vamwari vatorwa nechifananidzo mumba maJehovha neatari dzose dzaakanga avaka mugomo reimba yaJehovha. NepaJerusarema ndokuzvirashira kunze kweguta. Akavakazve atari yaJehovha, akabayirapo zvibayiro nezvipiriso zvekuyananisa nezvekuonga. Akarayira vaJudha kuti vashumire Jehovha Mwari waIsraeri. Uri kuona vachi Manase kudenga vanyatsoona kuti zvevhangeri nekutuma vaprofita zvaramba Hazvisi kushanda. zvikanzi regai timbotiraya zvikokovono. Unochiziva here chikokovono? Ndochipa zvechikokovono. Chikokovono hatinoziva zviya zvamunoita kana muri kumusha zviya mhuru inenge yakurisa ichingoda kuyamwa. Anti munoboora pamhino apa kwakuisa pane chinobayirirwa mukati memhuno. chikokovono ka mhino inoboorwa poita buri poiswa ringi. Okay. Saka ndo zvakaitwa Manase manje. Okay. Ndobva paiswa ringi. Chirata chinoiswa mombe here chimwe chinenge chichingorevera. Chichidawo pamhino ka kuti kana yakunoyamwa chovhara muromo ka. Saka kuboorwa kunoitwa mhino yacho nemukato ndo chikokovono. Saka pobva paiswa chiringi. Poiswa cheni manje yakadhonza. Okay. Saka kamusoja manje kainge kakabata cheni iya yakahuka mhuno yaManase ronda richiri nyoro. Saka paaifamba manje achindwa naye kuDhamascus achikakatwa nemufana uya necheni manje zvinenge zvichirwadza ka. Saka zvinhu zvakaitika here. Saka ndiwo vamereka kakazindovati hanzi hapasa muda kubva maomesa. Mwari kana aitaura kuti ndichakuitirai zvekuti nzeve dzinongunga. Aikakatwa necheni manje achienda kuDhamascus. Saka ndo paakatanga kuchema manje ari munzira. Jehovha Mwari waIsraeri muri mwari womwoyo murefu. Achinamata achifamba vachienda achidhonzwa chete achitaura kuti Mwari wenyu kuita sei achienda naye. Saka Mwari akanzwa manje kuchema kwaManase atori munzira. Muroyi iyo mhondi iyoya akasara unosvika pamberi pamambo waAsiria kudenga vatonzwa. Vatomuitira nyasha pamberi pamambo. Mambo vachibva vanyevenutsa mwoyo zvikanzi chidzokera usazviite futi. Saka Mwari panoti ndinotsiura wandinoda ndo paakazodzoka kwakurifoma wakutoudza vaIsraeri kuti hatinamatei Mwari uyu kugadzirisa maaritari. Anditozvo but munozva kuti kudii zviri kuita kunge muri kuti mimi Mwari anogona kutora maextreme measures. Handisi kuda kuti zvibva zvaita kunge ndiri kunanga vari muzvimiro izvozvo. But mune muda kuburitsa pfungwa yekuti Mwari akaona kuti pane panetsa kana zvichira kuti ambokuremadza anogona kukuremadza. Mira kudaro enda ubate mimwe mienzanisei ugozotaura mazwi iwaya kana kuti uchaona kuti anenge atobuda mubhaibheri. Daniel 4 verse 24 kuenda pa27 neverse 34. Daniel 4 verse 24. Uku ndiko kududzirwa kwazvo. Imi mambo ndicho chirevo chewokumusoro-soro chichauya pamusoro pashe wangu mambo. Muchadzingwa pakati pevanhu, ugaro hwenyu huchava pakati pemhuka dzesango. Muchadyiswa uswa senzombe, muchanyoroveswa nedova rokudenga. Uye nguva nomwe dzichapera muripo kusvikira maziva kuti wekumusoro-soro anobata ushe pakati pevanhu, unoupa waanoda. Uye zvakarayira kuti hunde yemidzi yomuti isiwe. Ushe hwenyu huchakumutsirwaizve kana matenda kuti wekudenga ndiye unobata ushe. Naizvozvo imi mambo, tendai zvandinokurayirai, muparadzane nezvivi zvenyu, muchiita zvakarurama, uye zvakaipa zvenyu muchiitira varombo nyasha. Zvimwe nguva yenyu yerugare ingawedzerwe. Verse 34. Zvino mazuva iwaya akati apera, ini Nebhukadhinezari ndakatarira kudenga nemeso angu, nesimba rangu rokufunga rakadzokerazve kwandiri, ndikaonga wokumusoro-soro, ndikarumbidza nokumukudza iye uri mupenyu nekusingaperi-peri, nekuti ushe hwake hauperi, nokubata kwake ushe kunosvikira kumarudzi nemarudzi. Zvino ini Nebhukadhinezari ndinorumbidza nekuombera nekukudza mambo wekudenga, nekuti mabasa ake ose ndezvokwadi. Uri kuona Nebhukadhinezari akashingairirwa naMwari. Kumboratidzwa minana yaitwa ngomana yairila nen'anga.
kutomboratidzwa kuburikidza nezvaitwa nana Daniel nana Shadrach kuti ng'anga unongodzitemba hako but tarisawo nemweya uri pavakomana zvese izvi zvakaroteswa kuhope akakanda vakomana vaya muchoto havana kutsva but kuti aende kunonamata akanetseka. Pfuma neukuru zvaimutadzisa aive nepride kusvikira kudenga wazoti mukasiya shasha yakadai kai tinorasikirwa nayewo. Toita sei zvikanzi no bheta kumboenda naye kusango zveshuwa pfungwa dzakachununuka kuita kunge dzemuka kuita dzemuka 7 years achifura uswa kusango achinonwa mvura kudhemu kunonwa mombe nembudzi 7 years ndopaari kuti pakapera 7 years pfungwa dzangu dzakadzorerwa mbichanana ndatatarira kudenga ndokutanga kuombera nekumurumbidza anditozoa. Saka muri kuti kuita kwese uku ndimwari ari kutsiura ari kuda kuti munhu aponeswe, ari kuda kumurwira parufu because kumberi kune njodzi inodarika iye kufura sora. Saka kune zvimwe zvikomana zvinonetsa kuita zvokuti kuparidzirwa so hachitirimuke, kudzidziswa so hazvitirimuke, hazvinzwe. Saka Mwari manje pane paanozoti no uyu mugadzirire padhoko yekumbonofura. Saka kune vamwe vanhu vachatozoshandisirwa naMwari dzimwe nzira dzisiri dzemhari kune zvikomana zvonetsa kuti zvinaramba nhumbu nhatu dzake ende achitaura zvokuti unotadza kuzoti inzira dzaMwari. Umwe mukomana manje pawanga wakubvunza pepe saka Mwari anogona kutotendera chero kuremara kwemunhu. Inda pana Vatongi 16 verse 28 na 30 Vatongi 16 verse 28 Ipapo Samsoni akadana kuna Jehovha akati, Mwari Ishe, ndirangarire henyu, ndisimbise henyu nguva ino bedzi imi Mwari, nditsivirwe meso angu maviri kuvaFiristia. Verse 30 Ipapo Samsoni akati, ngandife hangu pamwe chete nevaFiristia. Akakotama nesimba rake rose, imba ikawira pamusoro pemadzishe nepamusoro pevanhu vaivemo. Naizvozvo vakafa vakaurawa pakufa kwake vakanga vari vazhinji kune vakaurawa naye achiri mupenyu. Umwe munhu akaita nharo ndiSamsoni, mukomana wemadresi. atori mutungamiriri akatoitwa one of the judges, asi akanga asingabve mumadresi. Aive nenharo Samsoni. Kusvikira kudenga vatozoona kuti uyu mukasiya akadaro aponeseka. Saka akazoregerwa achirivara manje ndobva atushurwa maziso. Ndopaungoifudza kuti Mwari akona kutotendera munhu kuti kutoremara because mitezo yese yakadimbuka iya tichadzoserwa kana Jesu auya parumuko. Vanga vakatushuka maziso sana Samsoni vanenge vakuona vakatyoka makumbo kuitira kuti vatange kunamata vanenge vadzorerwa makumbo avo. But Pastor, amukonzerera kuti kuvateereri vedu mumwe munhu asara achifunga kuti zvakamuwira anopedzisira kufunga ndofunga ndi Mwari ari kunditsura. Chakaipa vanhu kufungira izvozvo. Andikura iye ega. Iwe wega kana because iwe wega unoziva nzira dzawaifamba nadzo. Kana uchatsoona kuti apane pandaita nharo nemweya waMwari asi nharo dzakazopera ndadimbuka gumbo. Then iti haleluya. Vateereri, toda kutenda tiri pachidzidzo Mwari vaanoda anovatsiura. Hatitarisei muupenyu hwedu isusu, tisamirire kuti vanhu vatitarise. Ukaona pari kuratidza kuti Mwari ari kukutsiura, ane hanya newe. Zvakanaka kutsiurika tichiri kudhuze. Pane uku kwaakutaurwa kuri kubuda mubhaibheri kwana Samsoni wozoponeseka atushurwa maziso adaro. Mwari ngaatibatsire, regai timbonzwa rwiyo.
okuzorora kwaswelera chishingai namata nguva yatopera avunza kune mungani aneriyo rekushinga ninogana ondoichapera avunza kune mungani aneriyo rekushinga ninogana ondoichapera kumusha kulenga kusoro kumusha anei kumusha Tinomuchingamidzai zvakare vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Mwari vaanoda anovatsiura. Zvakazarurwa chapter 3 verse 19 iyoyo. Revelation 3 verse 19. Vose vandinoda ndinovaranga nekuvarova, naizvozvo shingaira utendeuke. Pandakuda kuti tichitarisa muchikamu chinechi mufundisi, ndepekupedzisira pevhesi. Mwari chaari kutsiurira kuranga kwese kwaari kuita nenzira dzese dziya anzi shingaira utendeuke. Saka ndo zvinotsvakwa naMwari. Paanenge achitsiura, paanenge nzira dzese dzinowedza atuma munhu, atuma ngirozi, pane kanenge kakurwadziswa kaitwa, chaari kuda ndechekuti munhu atendeuke. Ndozvarongotsvaka. Peter anotsimbidzira panyaya iyoyo pana mabasa 2 pavhesi 37 na 38. Acts of the Apostles 2 verse 37 and 38. Zvino vakati vachinzwa izvozvo vakabayiwa pamwoyo vakati kuna Petro nekune vamwe vaApostora, varume hama tichaiteiko? Petro akati kwavari, tendeukai mumwe nemumwe wenyu ubhabhatidzwe nezita raJesu kuti mukanganwirwe zvivi mupiwe chipiwa chomweya mutsvene. Saka kana kuri kuti kwashandiswa shoko rikange rakupisa pamwoyo, rakubaya, unotarisirwa nevekudenga kutendeuka, wogadzirisa nzira dzako. Kana kuti ukubona kuti kuna vamwe vanhu vanoti mufundisi, ndaimboita nharaasi pane gore randakaita accident randakanyatsoona kuti apa denga rataura apa. Saka akaona kutaura kwaMwari paaccident. Anditozvona. Saka ipapo paakaona kutaura kwaMwari paaccident, akabva adzoka kuita munhu kwaye. Because pane wanoti kwati aitaura kune imwe nzvimbo. Saka wakazodzoka sei kuchechi? Pastor, unoziva kuti padziva pedu apa takakura pasina kana makarwe. Gore rakauya garwe ndini munhu wokutanga kubatwa. Akabatwa gumbo. Ndobva ratomboenda naye pasi pemvura. Saka richidzoka. Saka hanzi ndakanunurwa, but ndakaona kuti saka mugarwe iroro akaona kuti pane zvataurwa naMwari. Akaona kutaura kwaMwari. But akabva adzoka kuchechi kwakuita munhu kwaye. Saka zvese izvozvo zvikashanda kuti munhu atendeuke. Hallelujah. Anditiwa pabai. Aiwa pakajeka. Tiverengere 1 vaKorinde 10 verse 11. 1 Corinthians 10 verse 11. Zvino izvi zvakavawira kuti vave zviratidzo. Zvakanyorwa kuti tinyeverwe isu takasvikirwa nekuguma kwenyika. Paul ari kuti kuvaIsraeri zvakaitika kuvatendi vekudhara. Zvakaitika kuti tiwane chidzidzo kubva na Nebukadnezar naManase. Chazvakatonyorerwa kuti isusu kana taakuverenga nyaya dzavo, ina handidi kuzoita saSamson. Anditozvona. Ina handidi hangu zvekuti ndizoita zvekutendeuka ndambonofura sora. Aiwa, handidi. Mwari ndibatsire ndigadzirise nzira dzangu ndisati ndaisiwa chikokovona. But ipapo manje pastor, nekwamuri vateereri,
hamusati mazviona here kuti mumwe munhu akawirwa nechinhu chiri kutoratidza kuti anga achiita zvakaipa kana kuti ofuma akazara munewspaper aine misikanzwa yaaita inonyadzisa mugononzi baboko anenge wakabatwa nemukadzi wemunhu matomambozviona here vateereri kuti instead yekuti vamwe varume vadzidze unotonzwa kuti vakapusa iye aenderei kumba ikoko vakadii kuenda kumwe muri kuona zviri kuita vanhu vezve havasi kutora zvidzidzoba vari kutoti pana abatwa voedza kufunga kuti ini ndodii ndisabatwa yeti chavari kukanganwa ndechekuti ukaona Mwari afumura chakaipa chaitwa nemumwe nemazita azvo haasi kuti iwewe unhu hwako huri right hausidi kukorektwa ari kutoticherechedza iwewe itofunga kuti zvinhu zvandiri kuita izvi zvakaipa Mwari ndibatsirei uregerewo zvinewo kana vatoti vanhu vari kutotsvaga nzira dzekugadzirisa mapurani pazvinotaurwa nzi hii manzwe here kuti vakabatirwa mameseji mufoni pazvinotaurwa kudaroka unogona kutonzwa mamadhira chiti kuhenge isina password havaise attention yekuti tinyeverwe saka ukaona uchiverenga headline yeumwe munhu munewspaper Mwari ari kutoti vakuri kugadzirisai ari kutoti watch out saka hakuzi kuti vaive vakapusa vai kana kuti iwo wakangwara aiwa iwarning iri kutouya kwauri iwewe anditosvona hatibatei zvirevo 9 pavhesi 8 pane imwe pfungwa iripo Proverbs 9 verse 8 usarayire mudadiri kuti arege kukuvenga rayira munhu wakachenjera iye uchakuda yakufiringa hanzi usarayire munhu anodada udza akachenjera anokuvenga pfungwa yatoda kuti tingotora pavhesi iyi nderekuti kune vamwe vanhu vasingadi kugadzirisa nyaya dzavo vekuti ukamuudza anotokuvenga ndo zvekutaurwa panapa vanovenga ashandiswa naMwari kuvatsiura handitozvona but vakachenjera vanti waita hako shamwari wandidzora panzira dzerufu zvino vamwe vanotarisa mudziyo washandiswa naMwari ndowovogumbukira urubabata saka panoitwa iri easy kana tichitarisa vanhu munhu wana ari kutsiura mumwe but panoitwa sei like ndoda kupa example inini nemi tiri muno mustudio mukomo vateereri vedu vazhinji vanotozviziva kuti tiri mamembers eku7th Day Adventist Church pobva paita chidzidzo let's say kana kuti toita chidzidzo chezano raMwari pamichato zvobuda kuti Mwari anoda kuti murume mumwe chete aite mukadzi mumwe chete chiri chidzidzo chiri kutobva mubhaibheri chinotobatsira nharaunda nechii pobva paita kana kuti example yemuteereri obva ati saka kwenyu ikoko hakuna kuchechi kwenyu ikoko hakuna varume vane magirlfriends indamuda kungoti takarasima nevamwe munzozva ndikudaidza kutaura kuti panoitwa sei pekuti munhu instead yekuti aone vari Mwari vari kutsiura dzimwe nguva anopedzisira akuona iri chechi yopedzisira yakuita kunge kurwisana kwemachechi panogadziriswa sei ndakanyanyotarisa kuvateereri because pane dambudziko rekuti dzimwe nguva muteereri haagone kuseparata shoko raMwari nekuri kubva munhu zvekuti instead yekuti anzwe shoko raMwari richiuya kwaari anogona kunzwa vari ve7th day vari kutaura instead yeshoko raMwari pangaitwa sei pasi ipapapo kurudziro iri kutobva mushoko ndeyekuti musatarise kuti zvauya nani inzwai ari Mwari ari kutaura nekuti Mwari anoda kuti kana atsiura vana vake vokorekta anditozvona saka taona isusu kumashure kuti Mwari anogona kushandisa nzira dzakasiyana siyana mukadzi wako dare remusha kuchechi mufundisi kana kunyatsotsimbidzira mupfungwa mako chaimo mwoyo wotsvoza kuti Mwari ataura saka iwe chirega kuti mudzimai wangu ndiye anganditaurire izvozvo maana kuti unoswera uchigadzwa dare nemukadzi
yeti rinenge riri izwi raMwari riri kuda kukudzora iwe kuti handigadzwi dare nemukadzi uri kutoti handigadzwi dare naMwari ashandisa mudzimai uyu kukutsiura. So in other words pakutsura kwese kwaMwari haasi kuzouya iye tomuona apa ende haashandise munhu waunoda kuti iwe gozoti ngataure zvipi dai vatori mukomagifi vauya aiwa Mwari haangoshandisi waunoda iwewe. One last thing pakutsura pasi I know approach iri very good inofana kwa yakanaka but zvaakuita kunge nyaya dzese munhu akatsurwa ari kuhwanda nekuti but approach yake manje haangadai to approach yakanaka saka panobatsirwa sei. I know kuti tinofana kuva vanhu vanogona kutaura nevanhu zvakanaka but zvaakuita kunge nyaya dzese dzekutsurwa munhu ka dziri kuvhikwa nenyaya yekunzi approach yake. Dai atuma nhingi ndaimuteerera approach yake haiite but anenge atotaura zvinhu zvautoona ndiri wrong saka munhu anosara akawanda but approach yake haiite. Ngatimbotorai paapproach ipapa titi iyi yaSamsoni yekutushuka maziso tutasa approach chete. Alright. Yairi rafka iyi tikatiti pane yaNebhukadhineza yekuti mambo chaiye mambo akanofura uswa 7 years haikona kwe 1 week 7 years anombokomplaina kuti approach yacho aiwa mandipindura saka kuna uye kutazoti approach kokuzonzi chikukuvono vaje uchikakatwa neketa handofunga vateereri muri kuzvinzwa chiri kubuda vateereri chiri kunyanya kutsimbidzirwa apa ndechekuti yedzai kuona kutsura kwaMwari munhu anoda kuponeswa sendeka approach parutivi woona kuti substance yezvataurwa ndiri kufanira kutendeuka here Mwari achindibatsira ngatiwonei kutsiurwa tibvume kutsiurwa hatifambei pasi. Ande pana Matthew 12:31 Matthew 12 verse 31 iri kutiyo panapa naizvozvo ndinoti kwamuri vanhu vachakanganwirwa zvivi zvose nekumhura asi kumhura mweya havangakanganwirwi. Right. Anze kumhura mweya kuita sei? Unoona kudzidza kwatiri kuita shoko kuno mustudio kudai sokaston mweya waMwari unenge uchibatsiridza kuti kutsanangura kwacho kujeke kuvanhu. Ibasa ndo basa guru rinoitwa nemweya mutsvene kuti zvijeke kudzidzisa vanhu anditowazvoona. Saka dambudziko rinouya pakuti munhu adzidziswa zvanyatsomujekera kuti zvajeka kudaro munhu anosimuka ongokondinya achinoita zvarambidzwa zvacho. Ikoko manje ndokunonzi kuiginowa mweya mutsvene ndokunonzi kumhura mweya mutsvene kuuzvidza kuti mabatsira zvanyatsondijekera asi inini handina ndanazvo. Pfungwa yakanaka but vazhinji vedu hatikwei mukaona vanhu vazhinji achiramba achikondinya kazhinji nyaya isati yamujekera. Munzwa zvandikutaura pfungwa iyi vhesi ritori correct but ndikuti kazhinjiwo vashoma vedu vanobatwa zvataurwa izvekumhura mweya mutsvene because ukaona munhu achiri kuita chinhu kazhinji achisati chajeka because ndoda kuti muimagine scenario yepastor ngatitorei for example rubhabhatidzo toti zvidzidzo zvauya zvoisa pachena kubhabhatidzwa kwemubhaibheri munhu anonyikwa kamwe chete mvura atenda muna Jesu nezvazvinomirira kufa kwaKristu womuka munhu mutsva uri kuti munhu wekare ngaafe wobarwa nemimba yemvura wachisikwa chitsva uchiti Mwari ndibatsirei nesimba kurarama muupenyu hutsva. Ndiri kuti zvanyatsojeka kungaite here scenario yemunhu anoenda unobhabhatidzwa achinyikwa ka7 mumvura. Iyo handisida kupindura Caston. Ndoda kuti iwewe upindurwe netimu rako. Saka ingoti paunokanda mibvunzo paya kuti vakanyatsojekerwa kuti rubhabhatidzo runoda kunyudzwa ka1 asi vasati vabhabhatidzwa imboti pamhinduro. Nevakanatsojekerwa kuti sabata musi wechinomwe wevhiki asi vasiri kurichengeta uone kuwanda kwavakaita. Ingokanda bedzi mubvunzo. Vateereri matonzwa tatokanda mubvunzo kuti pane here chidzidzo vangotaura zviri ngatishandisei zviri izvozvo baptism yechokwadi nezuva raMwari resabata rechokwadi rechinomwe revhiki
vakajekerwa asi havasati vakutedzera zvakajeka. Munongoti inini pastor ndakajekerwa asi handisati ndakufamba muchokwadi ichocho. But pfungwa yandinayo ndiri kufunga kuti munhu anenge asati ajekerwa ngobvunza chete uchazondiutsora mutibatsire pamubvunzo iwoyo. Ngatifambeni. Kuna Daniel kune ndima yatinogara tichiverenga kuna Daniel 7 inonzi Daniel akaratidzwa rutongo ruchiitika. Yes. Pavhesi 9, 10 kunosvika kuvhesi 13. Rutongo rwuya rwakatanga 1844 right. Parutongo irwo unoziva kuti chii chinenge chiitika. Kunenge kuri kuti vese vaya vakatsiurwa naMwari vakaignora. Kwakutsaurwa manje umwe nemwe achinatsoenda kusaidi kwake chaiko chaiko. Verenga Mateo kuti ndizvandikutaura zvijeke. Matthew 25 kaverenga kubva pavhesi 31 kuenda pa33. Matthew 25 vhesi 31. Zvino kana mwanakomana womunhu achiuya nekubwinya kwake nevatumwa vose vanaye, uchagara pachigaro chake choushe chinobwinya, namarudzi ose achaunganidzwa pamberi pake. Uchavaraura semufudzi unoraura makwai nembudzi. Uchaisa makwai kurudyi rwake nembudzi kuruboshwe. Saka parutongo irworwo chiri kuitika vakatsiurwa vakatsiurika kurudyi. Okay. Vakatsiurwa vakaignora kuruboshwe. Saka ndo rutongo ruri kuitika irworwo. Ende rutongo rwo kana patakadzidza kuna Peter paya inonzi ruri kuitika pakati pevanonamata nevese vakambonamata. Yes. Saka kune kuchinzi vese vakarayirwa naMwari asi vakashaya hanya nazvo kuruboshwe. Right. Vakatirimuka vakateera Jesu nekumunamata nemazvo kurudyi. This is after Mwari ataura kutsura aedza kutsura munhu wese. Aita zvese zvinofanira kuitirwa munhu. Confirm this thing pastor, ndaona nguva yedu yapera. Munhu wese anowana here mukana wokutsiurwa. Kunaka kwaMwari kastori. Hakuna munhu akamborarama pasi panapa achanoraswa asina kumbopuwa mukana wekuti agadzirise nzira dzake. Hapana. Chero akakura asina hanya nekuenda kuchechi anopiwa mukana yekuti Mwari anotomupa mukana ozozvidza zvake mukana uya asi wauya. Toda kutendai vateereri tiri pachidzidzo. Mwari vaanoda anovatsiura. Mwari vaanoda anovatsiura. Musakanganwa wopindura mubvunzo uya kuti zviriko here kuti zvakujekerai rubhabhatidzo rwechokwadi, zvakujekerai sabata rechokwadi remubhaibheri, kuti munhu unogona kuramba uchirarama zviri opposite, izvo zvanyatsa kujeka kuti ba. Then kana muchida kupinda mumagroups eWhatsApp atinotumira zvidzidzo every day nezvimwe zvidzidzo zvakaitwa kumashure, torai nhamba dzichadedzerwa naPastor Rodzi. Panhamba idzodzo mukaisa message tinokutumirai malinki mobva mapinda mumagrupu amunowana zvimwe zvidzidzo zvakaitwa kumashure. Mwari akukomborerei. Tibatei panhare dzinoteera 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tikosangana muchikamu chinotevera. Mananda andibata temwedo domboni wikende temwemo otungamirete tenzini tungamire semwana awonyara tabu unganyara tinyanga mananda anomunzwa Tinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mwananda aondichisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe Imi motiti, inoku otungamira.